Chisaidwa neni watunzi. Chisaidwa neni we. Ndiri kunzwa kuchechi kuti watukana nafata kuti chi. Imamai, ini ndiri amai vakuru vesection. Imi muri amai vakuru vepaparish. Saka mari dzese dzatinokorektesa kuno kusection. Grocery rese randinoendesa pachechi. Ivo mupreste wenyu havasvitse kana kumubatanidza kwese kumabhuku auya mumbao. Ndavaudza mashoko. Iwe unozviziva kuti iwewe kana ukatuka mupristi wazvituka iwe unozviziva muri kuti jiko chinongonzi mukuru wechechi chete ukangotuka munhu mukuru chete pachechi wazvituka uri kuzvinzwa uronzwa matumwa here imi ndati matumwa ndiri kuedza kuda kukurayira iwewe kuti unzwisise chokuri bhachi rawakapfeka iwe bhachi amai bhachi iri nderangu mazvinzwa zvino bhachi rako iroro ndiri kuda kuribvisa kusvika wakuziva mutemo imi mamubvise bhachi rangu kamubvise munoda kubvisa bhachi rangu sei aupfeke bhachi hauna kodzero yekupfeka bhachi hauna kodzero yekupfeka bhachi rechechi haukodzere kupfeka this is kapla inokosha ichi kana uchitaura mazwa uri kutaura iwayaya zviri kureva kuti iwewe hauna mati hauna mati ndiregererei kana amai inga munonamata wana amai tokuregerera chi ndiregererei tokuregerera uchiita mashoko anoyera kudai ndofunga kusazi sei uine pfungwa dzakaipa kumapristi iwe ndiregererei amai ndiregerereiwo kusadziwa amai chindiregererai dzidza mutemo wechechi yako iwewe